Masquera say muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kugapa nino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingo gara subscriber, don't forget to comment and share this video. Nas muri Zimbabwe toigira nyaya yabuditswa na Minister of Foreign Affairs and International Trade wa Frederick Shava vataura pamusoro virtual meeting yakaitwa ne SADC. Irkunzi this meeting aina kunge yapera nekuda kwe connectivity yaishandiswa ne some of ma delegates angaripo muri Zimbabwe. Sakazvani this meeting iri kupedzeswa in person zvireva izvo kuti this meeting yakagumira munzira yanga isati yapera. Frederick Shava vakataura vachiti one of my agendas meeting the state yenyika yedu yeZimbabwe pamwe chete negovernment zvinzi this meeting yakapera pasati pataurwa pamusoro pe-state yeZimbabwe. Saka pataurwa pachinzi musi wa 4 November vakuru veSADC vari kusangana in person vodiscassa pamusoro penyaya iyi zvirodi nyaya yema-elections emuZimbabwe haisati yadiscusswa neSADC. Asi vaFrederick Shava vataura vachiti ma-opening statements avo the SADC chair variwo zvakare president waAngola vakabuda vachicongratulate vapresident Mnangagwa pamwe chete naKing Mswati on my elections akaitwa muZimbabwe, vachitaura vachiti they were democratic and they were very exemplary vari Zimbabwe. Saka kari kechipiri zvakare ndofunga pakawina waMnangagwa vapresident waAngola vakasenda message vachicongratulate vaMnangagwa. Tisingazivi kuti musi wa 4 pachange pachitaurwa nezvei pamusoro peZimbabwe. Asi vaGift Staloziziva vataura vachiti there is still hope kuti pagadziriswe crisis yezvakaitika musi wa 24 October nekuti the opposition party itaura iyo ichiti vakabirirwa the election. So vaGift Staloziziva vabuda vachitaura vachiti pari kuda kugadziriswa zvichinzi SADC ngaidedze the observer mission yayo pari kuitwa this meeting so that maparties ese anogutsikana nemastatements achabudiswa neSADC. Mene munona sei nyaya iyi muri Zimbabwe? Nyaya ritawigira muzvara nhasi tudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.